sei ndadzoka zvakare nenhau dziri kutendera kuti kwandikuita kunoku, nhau yekuti uyu mukomana anonzi DJ Towers. Kuna vasingazive DJ Towers ndiye mukomana wemunapkin. DJ Towers ndiye wakatamba sechidhadha chiti papapapapapa mukati mevidhiyo yani yaJP to the GPS yekuti hapo pare mukaziva ndiyo andikureva iye achitamba nemunapkin wake akapfeka hiti yake ndiwo andikureva nezvake. DJ Towers ndiye zvakare uya unopfeka zvinene brifi paindaneti achitaura zvaka nepemba achiti offside ministry ndiye wandikuita nezvake. DJ Towers wakareba ndo zvinofuta ndokwanisa kutaura izvozvo uyezve wakambotengerwa mota ari kuendera dakana nachikomana team yake akatanga kuita mavhidhiyo everyday achiti thank you God is in control, thank you team for buying me a car everyday. Ndobva zvakanefunga azotengerwa 3 plate stove yefoni akati thank you Styler for buying me a phone, thank you for buying me what ndo zvakaitika. Saka mukomana uyu wanga ane bhavhadhika sikari chindofunga zuro chinenge ningotiwo zvakare chikomana inonzani yeyu DJ Towers happy birthday, mwari aramba chikuropafadza urambe uchiuya nemanapkin ako timaona ane madizaini manapkin ake ndifunga anopfeka amaorders emachichichi ndo anopfeka iwo zvinova zvinhu zvakanaka zvakanakisa. Tabva ipapo uyu anonzani chikomana checha ndobva zvanzi munhu wamwari profeti Fred vanotaza kuti vakatengerani chikomana DJ Tamuka motokari. Uyu DJ Tamuka urupa rake rakaita sei? What kind of his blood is that? How is he so lucky zvokuti nguva dzose akachikotengerwa mota nyamwekata accident unongotengerwa so imwe mota? Vanhu vatanga vamwe vakashora zvavo panhau yemota yandikura nhema vamwe ndokuti but why chero mukamutengera 20 cars anongoti shoto ndiye mumwe aderowo zvikanzi sekai henyu but uyu ane grace vamwe munechi hamuna magrace akanatsa kuti kwesere akanaka akawanda zvikanzi nevamwe zine it will end in tears. Towers wacho haana waanoti uyu ndiye wangu tichazonzwa kuti vaida kuti ndiite sei ndiite zvakati hatizivi. Kune vamwe vanhu vanorarama nelaki zvokwadi iwo profeti vari kutengera mota musi uyu zvokwadi inge wakapenga zvako musi uno uyu vakatengera umwe soko hasi kuti ndichani akatengerwa zvangu hongu vachizviita mahardworkers apa vasiri mahardworker. Haters will say rubbish nonsense. Anyway, DJ Towers, congratulations Tawanda. We won't say that this time, we just say congratulations. Vamwe ndokuti handiti munomuseka yezvo atengerwa mota imi muchimuseka everyday. God, I see what you are doing for others. Why can't you do for me? Why can't it be for me? Vanhu vari kuratidza kubhodhekana kupi comment section. Brother keeper, thank you, happy birthday. Ko kumuisira ku message ku inbox kwake zvashate. God is in control zvokwadi, living legend times 3. Chero mukamutengera 20 cars ndo watambotaura amana shamwari dzakadai dzinotengera vanhu mota vamwe vari kudziwana kopi ndiri kutodzitsvagawo handiti zvikanzi huya ne4 mahenga ndoita sei ndikutengere handizodzorevei. Look at God my papa pamwe airi angonzwo nhasi omota iyi zvikutofambira mufesi uyu vanhu vachiseka. Congratulations DJ Towers, living legend times 3. Continue with your good works brother, remain focused my brother. Thank you so much Prophet AG Person, my God bless you. Don't forget to pray. But why would you emeni zvake achingoramba achingotengerwa mota zvokwadi musiri kumbotengerewo vasikana achimbotengerewo vasikana ndivamwe zvikanzi pama ndiwo katengerwa futi gore riya zviri kufamba zvo zvako zvanzi muri mbinga chikomana chetindi chinorara neshangu nhasi. Congrats. Saka chikomana chetindi chinorara neshangu ndechipi chacho zvikanzi hadziuyi hope not post related but unongototsvaga bhepi mucomment section zvina kushata ndiani aiti magitari abhadhari. Congrats DJ Towers. Iwe sha wadi watanga kubvunza kwakakosha kwacho handiti. This month I'm giving positive caption. Thank you to Prophet D. Benson. Maita kuti vamwe vaonekere. God bless you. Thank you for believing in him.
kusanitizer chokwadi kuti sanitizer ni motokari vamwe handiti ndikati zvina kushata zvikanzi nevamwe kushora mungashora zvinyu asati kura nhema ndikatoiona mota yacho ngekari yesilver handizondo silver grey kandochi asainga yakanaka asingamboiti vamwe ndokuti futi here amana how does this man get other men to buy him cars zvakaoma hazvo but congratulations vamwe ndokuti munomuseka henyu Towers but haso rake riri kutobhadhara mapinda mudhara don't forget to pray God is in control vamwe ndokuti statement rako rekupedzisira iwo rakaoma vamwe vakati mukadzi wese taura ina DJ Towers zvokwadi wane lake achatenga imba ndiani ini hangu mozondishedza kana pagufuridzwa moto webrai zvikanzi munokamaka henyu kamufesi akabhati ndiwo type isingafaniri kushayikwa panyika type iyoyi zvikanzi unonyatsoita nezveiwewe ukutaura izvi iwewo zvounoona uchiita zviya ndo zvandinoita izvozvo nevamwe avo mota ya2003 here ndo yatiri kudadirwa nayo nevamwe comedy sections mota ndeyekare saka musanoda kuti dadira nemota ya2003 zvikanzi nevanhu nekuda kwezvizvo zvikanzi shamwari before ndo basa rayo izvozvo zvikanzi saka zvikanzi anozonyanya kani munhu wachoni vamwe kati mota yakafamba naFreeman 2015 here zvikanzi haiwawo ndosaka wakashata enda patimeline uone kuti mota iyoyo yakafamba nani nevamwe avo kutotukana kushata kwedu zvokwadi vanhu vakashata isu tini manhamo tiri munhamo hatizi kuti takatadzirei vanhu vakanaka chaizvo hatizivi zvikanzi nevamwe ndazoseka hangu ini handioni profile yezvipoko asi pakaoma vamwe ndokuti Towers is the true definition of kubvuma kupusa. What does one have to do kuti anga achirambe achitengerwa mota kudai? Learn to beg 101 DJ Towers tipo my lessons please. Naona manje vamwe akati papa homwe dzavo dziri strong hapana kana 1 week vatengera vamwe sisi Range Rover LuMcLaren. Handisi kuti Range Rover yacho inonzi LuMcLaren reka kuti munhu wacho ndiye anonzi LuMcLaren. Vamwe vakati stop abusing kana kuti abuse to the word new. Vamwe vakati zvakare new kwaari not kwauri iwewe. Ex japa itori new muzimu shamwari. I see a lot of shade being thrown coming from Jolosicity people, but okay, it's the faking for me. Mwana manji. Word. It's actually crazy, bros. Apashi zondichaga iteam zobuka irori. Towers pachake hatenge zvake kana chinhu asanotengerwa. Zvikanzi zvauriwe after 2 weeks tinzwe futi uchitaurisa. God is in control for sure. May God kubva 2020 achapera zvichingonzi thank you Prophet Eddie for buying me a car. Anyway, congrats my bro and happy birthday. Vamwe vakati handiti mozviziva nei achipfeka mapamba haisi ati anoti anatsa kuti ati chaiye maifungwa kuti haisi ati muona manje saka imimi dzidzai ipapo. Vamwe vakati who is this prophet? Ungasingazivi Prophet Eddie. Prophet Eddie variko uku sitotovazivawo ndobva DJ Towers yavanyora vakati thank you my papa at Prophet Eddie Benson for buying me a car, my birthday present. God is in control and don't forget to pray. Ndobva vatega chipinjapi kazi neprite wati yacho iyoyo kuti second time uchingonowana mota from pinjapi kazi itori custom yekupinjapi. Vamwe vakati blessings don't get Jolosicity because you don't have a papa. Ndo zvakataurwa nevamwe vanhu kucomment section tochibvapo tiende pane kupesera yani yaseweekend vakabuda vachinzi mangwanani akanaka tiri pamuteure vakabuda vachiti variko kukaribha kudivi rekuzambia tikati zvakushata sokotiwo makorokoto vamwe vakapfeka zvavo gemenzera undoona kuti ndo vamwe vanhu vangati Prophet weeknew vamwe vakati keep going vamwe vakati aiwa Prophet weeknew mazuva ano tinani tina Prophet Passion Java naGinimbi ndo vari kumborira saka chingombirai muri ikoko. Vamwe vakati Cruise boat akanaka. If you see him like this, there is a very big move which is in the pipeline. Wait and see, he's strategizing. Ndo vamwe tikati hazvina kushata zvakanaka chaizvo. Vamwe vakatanga kusekawo vachiseka iyo gemenzera kuti I don't know why vachiseka iro gemenzera choni, but to me kana munhu achida kupfeka gemenzera ke anogona nei. Why can't he notice where iro mugemenzi wake wacho unotongopfekawo gemenzi rake. So yeah, ndozve zvimwe zvinhu. Yekupesera ndiani Dear Levels na Chili Sport. Vanhu vaviri what I know for sure is I think they are friends.
they are best friends. Vakambosita futi izvozvo zvekuti vanenge vachitigana so they are good friends. Ndobva panzina levels vamwe vese mungandikunde asi kwete wegweru Tamuka uyu zvikanzi nani naDJ Tamuka mukoma levels I think maguta kunyarwa naizvo zvigubhu zvenyu izvo unokunda mbuya vako naDJ Towers. Zvakaoma zvikanzi aiwa DJ Towers cool down, you can't put out fire with fire usadiro. Zvikanzi nevamwe zvakare udzai uyo wegweri kuti hanzi neni ndikuda mari yangu yandaimutengera sadza akaomerwa achingodzika kubva kugweri plus inspiration nani nalevels asi yapindwa naDJ Towers. Zvikanzi something looks to be cooking that so that they want us to have full attention towards when they released it. What I want to zivana, they want to do this for this attention we are giving it to them. Saka Tamika saka attention nagidza zvayo kona ichita ma story akadai also munotongoona mukatotanga kutoti vanhu vari kunetsana muda kungoti vari kunetsanirana. Obvious people want drama, people enjoy drama, they feed on drama. Saka unongoda kutoona saka kai ngoti ndozvandandawa hamuna zvo muvhidhiyo yenyu chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.